mangwana nakanaka kwamuri. I hope I find well. Mwari werugare vakuchengetei, Mwari wenyasha vakugonesei. Regai nditange kupa zviziso zvandinazvo. This Friday kuswera mangwana I'll be in Randburg. This Friday kuswera mangwana I'll be ministering in Randburg. So it's Friday, Saturday and Sunday. Friday evening service, Saturday evening service, then Sunday morning service. Friday, Saturday, Sunday, I'll be preaching in Randburg, South Africa. So very close that area, you can join me, and you can also watch me live on this platform or be broadcasting live on this platform. But tonight, I'll be preaching in Glenview. Tonight, I'll be in Glenview, Manera Nahasi, in a conference today and tomorrow. I'll be ministering to Glenview. I'll also be live on this platform. So you can stay tuned. 7 p.m. tonight, I'll be preaching in a service Nasi, 7 p.m. In a service Zakari Mangwana, 7 p.m. Then Friday, I'll be in Randburg, South Africa. Saturday, also Randburg. Then Sunday, Randburg. Monday, I'll be back in Zim. So join me live in Randburg, South Africa, coming this Friday up to Sunday. But today and tomorrow, I'll be ministering conference, Yatina Fire Conference called Glenview. I'll be in Glenview, Tina Fire Conference. So you can join me live on this platform, 7 p.m. tonight. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Simon Sibanda, yes, I'll be in Randburg Friday, Saturday, and Sunday. But tonight I'll be in Glenview, 7 p.m. So you can stay tuned, Manero. Mehupenyu. Crichton Chisanga, God bless you. So Varimo Johannesburg, very close to Randburg. Very Pretoria, very close to Randburg. Join me live, Randburg. I will be in Randburg Friday, Saturday, and Sunday. Then tonight, Glenview. Tomorrow as well, Glenview. So Tinema evening service from today up to Saturday. From today up to Saturday, Tinema service, Maneru Ega. Then Sunday service, morning service. So stay tuned. Rambai Moripo, Warivachitira Zvakanaka, Tino Sanganiswa Zvakare Maneru, Nenyasha dzaMwari. I would like to share a scripture with you this morning. Isaiah chapter 9, verse 6. Isaiah chapter 9, verse 6, and the Bible reads, "For to us a child is born, to us a son is given. To us a child is born, to us a son is given." To us a child is born, to us a son is given, and the government will be on his shoulders, and he will be called the Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. This is a prophetic message on a prophet Isaiah concerning Jesus. But kwatiri a child is born. Kwatiri wanakomana takapiwa. This statement, it talks about the birth of Jesus. Jesu achiberekwa akaberekwa nokuti tanga tamupiwa na baba. So Mary anakubereka Jesu. Mary wakava a vessel yechatanga takapiwa kare na baba, but chakauya ne process yekuberekwa. So Jesu wakauya akaberekwa semwana, asitamupiwa semwana komana. So the gift is the son, but the process is the child. So neimwe nguva itsamba inondidzidzisa zvikuru sei pamusoro pemhinduro dzaMwari mukati mehupenyu hwevanhu. Nokuti pane nguva yekuti munhu unoti ndiri kunamata kuti Mwari vandipe chakati, ndiri kunamata kuti Mwari vandiitire chakati. Pane nguva yekuti chawakanamatira
chinoinvolva iwewe to give birth to it, kuchirera nekuchichengeta kuti chozomanifesta as a son owakapiwa, but aberekwa through a process of a child. Unto us a son is given, unto us a child is born. Maybe I need to take this fruit, a pear. So you see this pear, patakaripuwa pear iripi, patakava naro asi nasi, takava naro as a seed of the pear, rikaiswa muvhu, rikadiridzirwa, rikava ne right moisture, right temperature, right atmosphere, rikakura, ukava muti, ukazobereka mapear. Zvoreva kuti takambenge tiinaro, but not in this form. Takambenge tiine pear, not in this form. Rakaita through a process of a seed, rikaiswa muvhu, ukakura ukava muti, rikazoita bring forth mapears, say ayaya. So munhu paanonamata kuti Mwari ndiri kuda a pear, just an example. Pane chandiri kuda chiri tangible chiombe chinobatika. Sometimes God will give you the seed of what you've been praying for. So the problem with the seed, it needs to be planted into the ground. Kwete ngodyarwa bedzi, but kupota uchiuya uchitarisa kana kakura, then the weeding also is a process yekubvisa maweeds against what you have planted. That's your faith now. So Isaiah 6 achiti, and having the shield of faith. Shield, it defends. Shield, haisi weapon yekuataka, it defends. Kurati kune zvinhu zvinouya against what God has given you, zvaunofanirwa kuita get rid of, so that the pear will manifest. Ndikapiwa seed yepear, ndikaikanda muvhu, ndikasadiridzira, ndikasagina kuita weed out the weeds, ndinogona kushayiwa chandakapiwa yeti ndakachipiwa. So Isaiah 9 verse 6 iri kuti, unto us a child is born, unto us a son is given. So many things kune zvizhinji Mwari zvavakatipa zvatisina, zvatisati taanazvo, zvimwe zvatinogona kutozoshayiwa kana kutozodhauta kuti handifungi kuti Mwari vanga vakandipa, yet takachipiwa in a seed form yaida taking care until the pear or the tree will grow and the pear yozobatika as a fruit. So a fruit is a result of a seed rakaitwa take care of. So most of the times maanswers atakapiwa naMwari akauya as a seed rinotoda kuti munhu agone kudhila naro to become the fruit. Most of us, we pray for the fruit, and God will release a seed that we must take care of kuti rigone kuzomanifesta to become a fruit. Eve yaiva mbabvu muna Adam. Eve yaiva mbabvu muna Adam. Bible ukaverenga zvakanaka rinoti, and the Lord God created them, male and female. But there was a time when God visited men. Ndokubva vati hazvina kunaka kuti munhu ave ega. Yet he had already created them, but man was seen alone. Sure, this is too deep, but I need to read the scripture. Just hold on, I need to read the scripture. He created them, male and female. But when God came down to visit men, God said, it is not good for a man to be alone. Which means the seed was already there, but the fruit had not yet manifested. Mbeu yanga iripo, asi kuti muchero wanga usati wavapo. So munhu anogona kurara nenzara aine mbeu akasaziva zvekuita nembeu yake. Kurati paunopiwa mbeu uri kupiwa maguta, uri kupiwa kubudirira, but it takes a process. Makatabosha libazayande regadaya soloboshia kata. I need to read titigone kubatsirika. Genesis 2 verse 18. And the Lord God said, it is not good for a man to be alone. It is not good. Genesis 2 verse 18. It is not good for a man to be alone. But ngatizoke kumashure Genesis 1. Genesis 1 from verse 27.
So God created them in his own image. In the image of God, he created them male and female. He created them male and female. But when God visited man, there was only per manifestation, there was Adam, which is the male, and the female was not in the picture. Yanga yava mbabvu muna Adam. dzaMwari vatibatsira. Sorry. So, may God help us to understand this. He created them male and female. But when God visited men in the garden, pangapana male shet, the female was missing. Kwete kuti Mwari vakuzopa Adamu mukadzi nokuti ari alone. Let me go deeper this way. Mwari vati, it is not good for a man to be alone. But man was not alone. Already he had created the male and female, which means what was missing in life here Adam was already provided, but in a seed form, in a seed dimension. Because he had already created them male and female. So most of us, when we pray and cry out unto the Lord, I prayed for this, but I cannot see it. Yet most of the times, tisu tinonoka kuziva kuti Mhinduro yauya in which form. So the pear, aitanga iri pear, the pear inotanga iri a seed. Yojigarwa, ova muti, ova nema pears. dzaMwari vatibatsira. Because mamwe ma pear edu, taifana kunge takava nawo kare tikamadya kare. But patakapiwa the seed, takadzoka futi kuprayer, tikandochema kuti I'm praying for the pear. Unto us a child is born. Unto us a son is given. So the child anokura to become the son. Mwana anokura kuti azova mwanakomana we watakapiwa na baba. So tine zvatakapiwa na Mwari. Denga zvinguda, let me put it this way. Denga rinogona kutoshamisika kuti sei munhu asina zvinhu zvatakamupa, zvaakanamatira akachemera tikamupa kare. Inhau yekuti dzimwe nguva takapiwa a process involve the child kuti azomanifesta to become the son. So Mary wakabereka chatakapiwa. Mary wakabereka chatakapiwa. Mhamo yedu sechechi sekereke ndeyekuti chatakapiwa tinogona kusava nedzidziso rekuti chinoberekwa sei, chinodevelopwa sei, kuti tisangane nacho chinhu chatakapiwa. Nekuti dzimwe nguva Mwari avakupe chauri kuda kuona, vanokupa chavari kuda kuti ushande nacho, kuti uzoona chauri kuda kuzoona. I don't know, I will explain again. Mwari avakupe the pear, vanokupa the seed raunodhila naro as a child to become the son anova a pear. So most of the times we cry out unto the Lord. Sekutara kwaita shoko kuti Mwari pavakaya kuna Adam vakati hazvina kunaka kuti munhu ave ega. Yet Genesis 1:26 and 27, he created them, akavasika male and female. But Mwari pavanouya kuna Adam, the female was hidden in Adam. And the Bible knows that, and God caused Adam to fall into a deep sleep. And God opened the flesh, vakatora the rib. Which means sometimes the flesh, ndo inenge yakabloka, yakavhara what God has given us. Which means if you are not spiritual, if you are not mature, kana uchirarama uri muflesh, mukana mindset,
unenge wakavanzirwa zvinhu zvauinazvo. So zvizhinji zvatakanamatira kuti Mwari ndipei takazvipiwa, but zvakauya zviri a child. Isu chatiri kuda is the son. Unto us a child is born, unto us a son is given. So tine zvatinopiwa zvinongobatika bedzi kana taziva chatinofanirwa kubereka nekuchiita take care of. Hama dzangu, Mwari wenyasha, Mwari werugare vakuchengetei. Uye munamato wako nemunamato wangu mudikani, kuti Mwari, the process inondiunzira what I'm looking for, ndivhureiwo meso, ndipeiwo njere, ndipeiwo kuziva, ndigone kuita bring forth this child, kuti ndizogona kubata the son wamakandipa kare. Unto us a child is born.